Chinhu chinonzi mudzimu, chinhu chinonzi mudzimu, hauoni, hauoni. Chinhu chinonzi mudzimu, hauoni. Chinoonekwa mabasa ekuti wakanaka kana kuti wakaipa, kana kuti wakaipa nezviito zvawo. Chinoonekwa mabasa nekushanda kwaunoita, kuti wakanaka kana kuti wakaipa. Ya ya, mudzimu yaiveko kare, taiti tikaiudza kuti komborerai vana venyu, zvinhu hazvisina kumira mushe, zvinhu hazvisina kumira mushe. Yaibatsira ichikomborera, vamwe vanoichinja kuiita yavo, vamwe vanoichinja kuisa muzvikwambo, zvinova zvisiri izvo, zvisiri izvo ka. Midzimu haidaro, midzimu haidaro, haidaro. Kare isusu tichakura taiziva kuti mudzimu, chinhu chinonzi mudzimu chakakosha, asi vamwe mazuva ano vakutotsvaka kuti iwoyo mudzimu wacho vaushandurudze, vaite zvaunoda nawo. Unotonzwa mumwe munhu achipika nawo, augadzira, aupindurudza, wava chikwambo, kuti a haa, ikoko kwaari kuSouth Africa ikoko, kana kuBotswana kwaari, kana kuNamibia, kana kuTanzania, hapana chaanofa akaita. Saka unotoona kuti zvinhu zvacho zvakaoma. Haisiriyo midzimu yataiziva isu. Midzimu yataiziva yaifukidzira kuti pamusha pasapindwe, ndo yaitofukidzira chaiko, yaikomberedza musha kuti musha unzi musha. Nekuti kana muchida kuti muone kuti ndinotaura chokwadi, kune zvakawanda zvinoitika mumisha umu. Ah, unoona munhu achitambudzikwa mukurarama kwake chaiko chaiko, kuti ha, vanasikana vanodzoka, mabasa haafambi zvakanaka. Umwe anotobira mhiri kuti ndoda kuti ndinotsvaga, ndinoshava, asi hapana kana chinowani chinobuda. Anodzoka aine bhurugwe rimwe chete chairo chairo, aine bhurugwe rimwe chete, trauzi. Vamwe angazoti a ah,